Bobaba ngitenderei ndidane munhu waMwari ngivumeleni ngibize inceku yenkosi anova Pastor Chaplain. Pastor Chaplain. Piri. Everybody say Pastor Piri, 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 Pastor Piri. Kana wakawerenga theme scripture ukaona pane theme scripture wabona lapho kule theme scripture khona iri pana Mateo ikuMateo. aha wakadzi vane 10 vasikana naika omama babele 10 ngorova vane 10 sifuna ukuchaya omama bale 10. Amen. Oh yes. Hallelujah. Jesus. Yeah. 25 dza Mateo Vasikana wakawana chikomba cha Farao Vasikana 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 wakawana chikomba cha Farao 25 dza Mateo wakawana chikomba cha Farao itameni Satani apo ekande andivharirwe toze kumhanya aripo here ari kuti wari kuda kundivharira panze bati ndauya nespecial key madhimoni akandivharira panze bati ndauya nespecial key wekurusa vakandivharira panze bati ndauya nespecial key wekubasa vakandivharira panze bati ndauya nespecial key wana bururu ngavavhare panze bati ndine special key madhimoni asotwe tauya nenyaya yewaida kukuvharira phandle. Woo! Hallelujah. Yes. regai timbodzika manaika Lekelani sike sizodwa. ruremekedzo Ukuhlonipha okukhulu to the apostle of the house kuapostle wendlu leyi. Apostle Biskopos Reverend Apostle uReverend Bukanya Elo uBhwanya muzita la Jesu amen Lenkosi Jesu amen.
varanda vamwari vese vari pano muzita rajesu amen. Ngegama lenkosi Jesu amen. Tingagara hedu pasi Singathola indawo zokuhlala. protocol Abahloniphekayo bonke. protocol observed. Abahloniphekayo bonke. Izvi zvinongoreva kuti kana mune chigaro Lokhu kusisho ukuthi nxa ulesihlalo kubasa emsebenzini, kumusha ekhaya, protocol observed. abahloniphekayo bonke. Zvinoreva kuti utungamiriri hwenyu ihwohwo mumba menyu imomo nesitaira dzenyu idzodzo Kusho ukuthi ukukhokhela kwakho khonokho ngakini. Kuzita raJesu, hallelujah. Lenkosi Jesu hallelujah. aha muverengi weshoko hapachina chekumirira. Ubala ilizwi akusela ntho lokumelela. Pandakakokwa Ngikhokhwa ndakakumbirwa pikicha kwacelwa umfanekiso. ndobva pagadzirwa rinonzi poster kana kuti flyer. Kwalungiswa ukuthiwa yiposter kumbe iflyer. Nyakundikoka Owangikhokhayo wachibetserwa namweya mutsvene encediswa ngumoya engcwele. ndokubva wapuhwa theme Wanikezwa indingimba yatiri kuwana kuna Matthew chapter 25 esiyithola kuMateyu chapter 25 kubva pavhesi 1 kusukela kuvesi ka1 kuenda pavhesi 18. kusiyafika kuvesi 18. Saka semwana anoteerera Njengomntwana olalelayo ndichabata theme ngizabamba indingimba yewakatikoka. yalabo abasikhokhayo. Mwari wari mubetseri wedu. uNkulunkulu engumsizi wethu. Book Ibhuku ndiri kutoreva kuti ndiri kuda anoverenga bhaibheri ipo pano. ngisitsho ukuthi ngifuna oloba obalayo iBhayibheli khonapha. Matthew chapter 25 Mateyu chapter 25 verse 1. Tinongoona kuti Mwari Matthew vachatichita chapter pato. 25 from verse 1. Uyai padhuze bamnini. Two. We shall read Matthew chapter 25 Aha. from verse 1. Ah. Then the kingdom of heaven Umambo wekudenga ubukhosi shall be basezulwini likened wangafananidzwa. to 10 virgins Aha. who took their lamps and went to meet the bridegroom. Book Bhuku 5 of them were foolish, bata ipapo. thoughtless. Mirai bamnini. mana bamncane. Umambo wekudenga. Ubukhosi basezulwini, The kingdom of God ubukhosi basezulwini is likened. kubanjiwe. Chibva ipapo pa likened. Suka khonapho ekufunweni. To 10 virgins. Ndobva panzi umambo wekudenga. Kwasokuthiwa ubukhosi basezulwini Unofananidzwa navasikana mhandara 10. buyafanakiswa ngabantombazana. Mirai makadaro. Pano pari kunzi umambo hwekudenga ndo watakaunganira. Kuthiwa ubukhosi basezulwini yikho Diana tiudza lokwesibumeleyo. pano Ngubani osilethe lapha? kakupusa kangakasiyane newanu. Ukuphonga kuba yisiwula lokho yikho khona kakushane lawe. Ndiani watafambira? Ndimwari vakanaka. Ndiani atiunza pano? Ndimwari vakanaka. Aiwa ndi Mwari wakanaka. Ndimwari vakanaka. Wangu ndi Mwari wakanaka. Ndimwari vakanaka. Saka umambo watafambira. Ubukhosi lobo Ndo sibukhambeleyo. huri kunzi huri kufananidzwa Lobo kuthiwa buyafanekiswa. nemhandara. Lamantombazana. Togona ungogumira ipapa pamhandara apa. Siyenelisa ukuma khonapha emantombazaneni. Nemhaka shoko raMwari Ngendaba yani ilizwi kaNkulunkulu rataura nyaya yemhandara. likhulume phezu kwamantombazana intombi nto. Kana ndatoenda kuyouth ndatobata rimwe timu. Nxa ngahamba kuyuthi ngabamba inye team Ndawa wedzi iroro harifarirwe manje. ngoba iwedi lalela kalikhambi Ndava kune vamwe vasikana. ngoba kulamanye amantombazana. Werenga upedze unogara pasi ndingakunetsa. Then the kingdom of heaven shall be likened to 10 virgins who took their lamps and went to meet the bridegroom. 5 of them were foolish, thoughtless, without forethought, and 5 were wise, Tsanangura vari foolish. Wanga wakadini? Chasisa abayizihulu ukuthi babenjani. thoughtless, without forethought, Thoughtless. Babengacabangisisi.
without forethought. bengela mcabango emini. And the 5 were wise, Aha. sensible, intelligent, and prudent. For when the foolish took their lamps, they did not take any extra oil with them. Timu yakaipa. Indingimba imbi. Famba iba mnini munogara pasi. But the wise took flasks of oil along with them, also with their lamps. While the bridegroom lingered and was slow in coming, they all began nodding their heads, and they fell asleep. But at midnight there was a shout, "Behold, the bridegroom! Go out to meet him." Then all those virgins got up and put their own lamps in order. Itenika tiritesere church. Balichumi sisonke nabandla. Vasikana mandarangani. Zintombi into ezingaki Pamarambi ingani. izibane zingaki. Pamarambi 10. Izibane zilichumi. Vachatakura kuinda kumutambo 10. Laba bayedlalweni balichumi. Chikomba chichinonoka vari 10. Ijaha liphuza balichumi. Marambi vanawo vese vari 10. Izibane zingaki bonke zilichumi. Ndobva chikomba chadileya vari 10. Ijaha kwathiwa bathi balichumi. Ndobva varara vari 10. Balala belichumi. Ndobva pazoita chikomba chauya pakati peusiku vari 10. Ijaha elibuya phakathi kobusuku belichumi. Ndokubva pazoshautiwa. Basebembi kwasekumenyezwa. Pakuda kuitwa zvinoita. Sokufuna ukuyezwa okwezwayo. Ndopanotanga kuita difference. Yikho lapho kuqaba kulwa lo mhlehluko. Pedza unogara. And the foolish said to the wise, "Give us some of your oil, Ndopa vakutongodivhaidwa. Yikho lapho basebehlukaniswa khona. for our lamps are going out." But the wise replied, "There will not be enough for us and for you. Go instead to the dealers and buy for yourself." Zvikanzendai kumajorijo pazhi. But while they were going away to buy, Vari munzira kuinda. the bridegroom came, Aha. and those who were prepared went in with him into the marriage feast, Aha. and the door was shut. May God bless you. Thank you. Makarora. Uthethe. Oh. Chechitate sere. Sesisonke nabandla. Timu yandakapiwa ndo zvairi kungotaura. Indingimba engayinikwa yikho Kuti be lokho. watchful nekuti nguva ichasvika. Ikhuluma ukuthi isikhathi singafika. Regai tipinde mu message tione kufamba. Yekelani singene ku message sibuthola ukuhamba. This is a parable. Iparable leyi Yakapiwa ikataugwa. yanikezwa yakhulunywa. Ndobva pataurwa nyaya yavasikana 10. Kwakhulunywa indaba yamantombazana alishumi. Vakanga vachienda kunopemberera mutambo. Ababehamba besiya emdlalweni. But pakunopemberera pane zvaidikwa Kodwa kuenda nazvo besiyajabulela kunopemberera. kukhona kwakufunakala ukuthi beyojabulela. Mufambe kama inini. Ndobva vatakura marambi. Bathwala izibane. But pakutakura apa pane nyaya. Ekuthwaleni lapha kule ndaba. Vamwe vanotakura marambi neparafini. Abanye bayathwala izibane leparafini. But vamwe vanotakura asina. Kodwa abanye bayathwala kungela. Toparidza here. Chumayele na. Toparidza here. Chumayele na lapha. Toparidza here. Chumayele na lapha. Uniform inogona kufanana. Uniform ingafanana. Kala igofanana. Ikhala ifanane. Mapfekero agofanana. Indlela eligqoke ngayo Zita ifanane. lechechi ligofanana. Igama lebandla Basi lifanane. kuna Mwari Kodwa wanotisiyanisa. kulonkulunkulu Ita ameni satana apho ekhanda. Wothi ameni usathane Ita eqaphuke. ameni satana apho ekhanda. Usathane eqaphuke. Chifundisi chinogona kunzi wafundisi tese. Singayinelisa ukuba Tigopfeka masutu tese. segqoka amasudu Bati wonke. kune nyasha Kodwa dzinosiyanisa. kulomusa wehlukanisayo. Ndozatauya nadzo manerano. Iyo musa esibeleyo ngale ntambama. Thank you Jesus. Ukaona siri kuti ameni patoita nyaya. Ungabona umuntu ongathi amen sokule ndaba khona. Ndati rigaria inofana. Irigaliya yafanana. Era basa.
nziyo dzekuimba dzigofanana ingoma zokuhlabela zifanane bati mudhara ane nyaya yake kodwa umdala unendaba yakhe ipapapa pane vatakura marambi khona lapha bakhona bati abathengisa marambi izibane. haana chinhu Kodwa izibane kazina tauya lutho. kuzoraira nezita rajesu Sahlela ngegama mweya likaJesu wekutakura rambi risina mutu ukuthwala isibane esingela mlilo. Thank you Jesus. tauya kuzoraira nezita rajesu Sahlela ngegama likaJesu mweya wekutakura rambi umoya wokuthwala isibane risina mutu esingela mlilo. Thank you Jesus. tauya kuzoraira nezita Sahlela rajesu ngegama likaJesu mweya wekutakura umoya rambi wokuthwala isibane risina esingela parafini parafini. Thank you Jesus. tauya kuzoraira nezita rajesu ngegama likaJesu mweya wekubata mimba imoya yokubamba inosodza isiso esiphumayo yena rabashika ritete tauya kuzoraira nezita rajesu ngegama likaJesu mweya wekunamata mwari wasina maresults umoya wokuthandaza uNkulunkulu ongelazibonakaliso. Thank you Jesus. tauya kuzoraira nezita rajesu ngegama likaJesu mweya wekushanda zvisingabhatari umoya wokusebenza okungabhadaliyo. Thank you Jesus. mutambo wakadaidzirwa kune vese Umdlalo wabizelwa kubo bonke, kadhi rakawerengerwa vese ikhadi lamenyezelwa bonke, vakabva kumisha vese abavela emakhaya but bonke. paita spiriti yandiri kuona pana Kodwa kulo moya ngiwubonayo inoti lapha munhu anobva kumba aine rambi risina parafini ukuthi umuntu uyasuka endleleni lebani handina mweya unotongwa handina mweya unotongwa Hatina mweya unotongwa nemadzita. tiri kufirei vafundisi sifelani bafundisi kupfeka masutu nekukwadziswa everyday ukugqoka amasudu tichinamata mwari vasina zvinooneka sithandaza uNkulunkulu taramba mweya wekuitwa pasta siyayala umoya wokunezwa upastor. Thank you Jesus. kana variwa vakandidana Nxa ndinofanirwa kuti hoyo musha kuchengeta Soko renyu nekuiza kunyakwe hoyo musandiri soko renyu nekuiza kunyakwe. kana vamwe vanhu vakaimba nxa abanye abantu bahlabela madhimoni akadona amadimoni akhithika mumwe akaridza omunye wahlabelewa mweya chaya waiwa muna sauro ukabuda umoya wabosawulo ndaramba kuita praise and worship inongoimba pasina zvinoitika okwenzakalayo. Thank you Jesus. ndiri kune mumwe mai neumwe baba nemukomana nemusikana ngifuna umama wanoti pendinobuda padhoiro Wathi ngiphuma mweya endabana. wekutakura rambi risina mafuta wekudzokera neripoti isina maresults nezita rajesu wenazareti Yesu.
Sakhuluma pho Ndikathi sketi tinopfeka nevamwe isiketi sigqoka labanye nezvese zvinosungirirwa ndinosunga savamwe lakho konke kubophelelwe but Mwari handidi kuva a-common preacher handingoni kungova mushumiri nje kana murimi makandidana ndozvizivikanwa kuti makandidana ukuba nawangibiza. Thank you Jesus. Mwari wana Elisha, uNkulunkulu wabo Mwari wana Elijah, uNkulunkulu wabo Mwari Elijah wana mbuya Hana, uNkulunkulu wabo mbuya Hana iwawo ndo Mwari wandinoda wanoti ndikarayira chibereko kuti zvara ndikanamata ndikakumbira zvinofanirwa kuitika. Thank you Jesus. Do not be a common pastor. Hayi chukuba ngipastor nje. Do not be a common mutendi. Hayi chukuba ngumkholwa nje. Do not be a common intercessor. Hayi chukuba ngu-intercessor nje. Kana Mwari vachinzwa vanhu uNkulunkulu ngavatinzwe nekuti tinovada. sizwe ngoba siyamthanda. Thank you Jesus. Muri kuritakurirei rambi risina parafini. Uthwalelani isibane singela parafini. Kuzungaira kwakadaro. Ukubhoda nje ukubhoda uba isibule. Satani apostle ari rafu. Usathana urafu. Anokuzivisa kuti kwauri kuenda kunoda rambi. Uyakwazisa ukuthi But madhimoni anoti rambi takura asi parafini kodwa hauna. amadimoni ayabuya kuti parafini kawubona. Era vasakandararari yavo. Ritoto yomondo riyabakandarabo. Enderererereri yabababaka. The devil is a master of confusion. Anokutendera kutakura rambi, but haatenderi kuti utakure parafini. Anotendera kuti urorwe, asi haatenderi kuti ufare mumereji yacho. But manhero anoti auya nenharo, ndati tauya zvegangara. Kana Jehovha vatendera kuti ndirorwe, ngandinjoye mereji yacho. Kana Jehovha wandipa basa, ngandinjoye basa racho. Kana Jehovha wandipa vana, ngandinjoye vana vacho. Ndiri kuda munhu anobuda mamunerano ngifuna umuntu ophumayo ngale ntambama achiti pane zvandiri kungonzwa mumwoyo mangu, Jesu vari kungondizevesera muhana kuti nzira ndakakura usabvunda ndakakura famba zvinyo zvinyoronyoro chinyarari. Ndiri kurayira mweya wekusaziva zvaunofambira. ngilayela umoya okungakwazi okuhambelayo. Thank you Jesus. Mweya wekusaziva zvawakachenera. Umoya okungabikwazi lokho okucheneleyo. Thank you Jesus. Saka unofanirwa kuti Baba ndimi makandituma kunyengetera. Baba ndimi makandituma kunyengetera. Baba ndimi makandituma. Unless kana wakazvituma. Ngaphandle nxa wena wazithuma. Toda kurayira mweya wekuzungaira. Sifuna ukulayela umoya okupha kuba isiwula. Tatodzifambira nyaya dzacho Sesizihambela indaba zakhona nezikenduru risina tambo. ngekhandlela engenantambo. Thank you Jesus. Ivo vavengi vacho vakatoirasa. Sona isitha sayiphambanisa. Anonzi handizviya windi president
akaimba kuthiwa uwindi president akati wahlabela vavengi vanhu ava vavengi vavengi vanhu ava vavengi vanzi vanomirira pandatadza kuthiwa bamele wofuma wachindibvunza bese babuya vati pandagona vanorwadziwa imi mweya yetsvina ngaizvizive kuti hatisiwe kutakura marambi asina parafini eye tiri kuda chechi sifuna inoti saka ngaibake nguva yeminana ndiyo ndiri kuda mukadzi ane hasha ngifuna umama ole anoti ndakatakuriswa rambi risina parafini kwenguva yakareba but the devil is usathene umqambo wamanga ndinoudzwa kunaka ngiyakuzwa ndinoudzwa hairstyle yangu nemakeup kunaka nabhosi wekubasa ngiyatshela yesterday but baba wemumba wasingazvioni kodwa ubaba the devil is a liar usathene umqambo wamanga ndakatakuriswa makeup isingaonekwe zvikakwana apapa muri kundinzwera lapha liyangizwa na unokomendwa nevanhu kuchechi uyakomentwa ngabantu kuti you echechi are looking gorgeous ukuthi hayi but baba kana vari mumba vanoona dumwa kodwa ubaba nxa esedini mweya inokutakurisa makeup inunu imoya yokuthi inoonekwa kuchechi ebonakala emsebenzini isingaonekwe nemurume wako nezita rajesu wenazareta tiri kuda vakadzi vane hasha sifuna wemama kuti balolaka tizosvika pano naapostoli ihasha sifike lapha lo apostoli ndavakare mukadzi aisatariswa ngoba kulo mama kereke wayekeleke yekwedu yaisatenda ushumiri hwevakadzi ibandla lakithi lale vati takasimuka semagandanga kodwa baphakama tikati kana njengamawe mukadzi akaenda paguva rajesu wathi nxa umama akanoti kuvaroma masoja mauyisepi Roma basosha akaenda nenyuzi dzacho kuvadzidzi zakhona bafundile zvinotadzika nei kwena neni kuyini ngimi amen thank you Jesus dhimoni rekuzvitarisira pasi idimoni lokuzikhangelela phansi dhimoni rekuzvireta kunge uri mari iwe idimoni lokuziretha ngani wena kuzvipa value kuti ndiri randi mazuva ano ndakadona ndiri yusa mazuva ano ndakadai uye zvino izvizva iwe wena ndiitire mushe manherano handiretwe namadhimoni nokuti wandakatenda kwaari mukuru kuye thank you Jesus yena rabashika saka tiri kuda vanhu vekuti sunga dzombo tiende sifuna abantu ababopha isitabo sunga dzombo tiende iwe sunga dzombo tiende sunga dzombo tiende mko ende kana taakusunga dzombo unofanirwa kugadzira meso kufuna ausunge ukulungisa dzombo wakapoda ba kawubusi ijombo kana ukanga wakusunga dzombo unosunga wamamara nxa usubopha ijombo kana kuti hairstyle yakanaka here kumbi auzvitarise hairstyle ukuba idla tiri kuda vanoti ndakatakuriswa rambi ngoba ngathwalisa kwemakore akawanda ngoba uthwalisa imali risingabaki ezingakhanyiyo thank you Jesus osa oribone magandanga akhona namakhawe haisi nyore
kakulula kunzwa munhu akunzi international speaker ukuzwa umuntu sokuthiwa ndakatanga ngu-international nekuramba mweya wekurara pasi pebridge walala umoya wokulala ngaphansi kwebridge. Thank you Jesus. mweya wekuzviita nherera Umoya wokuzivaya mweya wekungosiririsa umoya wokuzwisisa mweya wekusangokwana-kwanawo Ungakwanisi mweya wanje. wekungozviita wekumashure Umoya wokwenza mweya ezokufa. wekudzika maari madhimoni Uyakulala kwemadimoni. rabasakadararyavocha Riena rabashika. nendererereriebabakaha Riena rabashika. ritsotsoyomondoryabakaha Rabashika. riendererereriebabakaha riendererereriebabakaha tataramondoryababakaha riendererereriebabakaha ritsotsoyomondoryababakaha Rabashika ribebena rabashika. mweya Umoya unokupfekedza hembe dzekuairport okugqokisa isigqoko se-airport. uchingoenda kunoperekedza vanhu nekugashira vanhu Usiyaphelekezela abanye usiyamkela abanye. rekaindidhikleye semuranda wamwari Ngicela ngideclare njengonqobu kana kaNkulunkulu. ndasvikapo paairport Xa usifikile ndiri e-airport kusvika nhasi ngiyafika kati namhlanje. mangwana ndiri kunopinda Ngithi kwisasa ndini yangena. ndinenge ndichinogashirwa Mina ngabe siyamkela. nezito rajesu wenazareti Yesu. Yena rabashika. Thank you Jesus. Uyatshola kontombazana kwakumele kube yintombi nto kana muira dzedu isu noma ku-era yethu thina. manje iye zvino tikati magedhe Sithi kuthiwa amagedi. but hazvina mhosva Kodwa hayi hazvina mhosva hazvina mhosva mudikani wangu wakatorerwa umandara asi jesu handizivi hangu kuti vanodzorera here umandara hwacho asi kuti vanorangarira bakhona. yuthi yakayaka tiparidze uko Yuthi yakayaka sichumayele ngapho. pakaipa Kunzima kutsanangura kuti hwakaendepi umandara pakaipa ukuchasisa ukubana ubuntombi nto baya ngaphi kunzima. uyelobhoni unenge uri ha not Idenial ayisikho kwaliwa. patience ndo dzashayikwa muwakristu wanhasi I-patience isesadelekale kumkristu wanamhlanje. hanzi vaneta Kuthiwa sebediniwe. wari wise Abakhaliphileyo newari foolish lalaba ababeyiziwuli wakaneta vakarara vese balala bonke sebediniwe. apostol ndawana revelation ipapo Apostol ngithole i-revelation khonapho kuti iri timu ranga risina parafini ukuthi ithimu leli langenabafutha ndo lelo rainyanya kutaura zvekunonoka kwechikomba yibo ababekhuluma kokuphuza kwendoda. ya aumboparidza makagara Funa ukuchumayela hlezi munhu asiri mubhizinesi umuntu ongayisikho ebhizinisini ndianokudza kuti hazvisi kutombotengeseka nguye okutshela ukuthi kakuthengiseki. munhu akafoira Umuntu ofoyilayo ndiye anokudza kuti metsi hadzinyoreke ukapasa nguye okutshela ukubana imesi tauya kuzoramba mweya wekudzidza kune vakafoira kuzoyala umoya wokufunda kulabo abafoyilayo. ava mai avo Umama lo vakandipa confidence wamnikeza i-confidence ndava ndo vakatanga akakuparidza parufaro paya ngoba nguye aqalayo ukuchumayela wochiti ndauya semukadzi ane hosha ukuthi ngikhulume njengomfazi ololaka. ndikati kana vachizviita Wathi nxa ekwenza chinonditadzisa chini okungehlulekisayo kuyini? dambudziko nderekudzidza kuna akafoira Udubo ngelokukopa emuntwini tarisa owafoyilayo. shamwari yako Khangela yeunayo umngani wakho laye. ndoparidza Ngichumayele chero kwafundisi usadzidza kudofu
noma ibafundisini rongo kuza kuti ministry iri kurema munhu waMwari inorema ministries inzima. saka vaisa vane muto vanga vasina chekumirira ndo vakatanga aende munoziva zvinobohwa kuti chikombe chacho nguva chaiya tachimirira ende munoziva zvinobohwa ndo vakatanga kurara. Kana une chipenyu haurari hope, handati kana une chipenyu haurari murariro weane chakafa. Inini I'm not defined by my friends and anditorina. Hello? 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 Ndava pachikoro uniform munopfeka dzakafanana. Grade 1 to grade 7. Grade 1 to grade 7. But chinokuudza kuti uyu ECD. Kaitiro. Uniform yepachiundu yakafanana. Grade 1 to grade 7. But level yemunhu inoonekwa nakararamiro nakaitiro. Iwewe uri grade 7 riri kutamba neECD. Ndobaona grade 7 ichiti dance around to show your birthday. Kana une shamwari yakadaro enda unorasa. Uti ndaramba shamwari inondidzosera mumashure. Chera akavamufundisa ndifambe nemufundisa anondidzosera mumashure. Nome ngavamufundisi kangapi nomuti ambisele mufa. Handite. Ndoda mufundisa anoti zvinoita. Ngifuna mufundisi oti kuyayenza. Handitika. Anoti akashedzera ndokushedzera tionai kakomre chero ministry kanetsa tina Jesu ndiye mukuru wehondo Singakomre tionai kamfundisi chero vanhu vakatipa kana kusatipa hatisiye chechi nekuti varamba nemari iye chechi ngoba tionai kamasinguru kuva nemurume kana kusava nemurume hazvindikwalifa ndina Jesu murume anondida akashedzera ndokushedzera tionai vatendi wespirit filled randi kudonha kana kusadonha handirege kunamata nekuti handina mari akashedzera ndokushedzera tionai vana vaMwari Satani kumira nemusoro kana kurowa mazhava hatirege kunamata hatirege kushumira todedzera pamberi naJesu pamberi neivhangeri pamberi nekunamata pamberi nekuremekedzana nekudanana muimba yaMwari pasi nevanodya vamwe pasi nevanoreva vamwe pasi nevasingadi basa raMwari pasi nevanoreva vamwe mukereke. Ita ameni Satani apwekana. Tiri muhondo wana baba nana mai. Ukaona anoti rasa futi ya rema iye imboko. Mai vakandidzidzisa mama wangifundisa kuti chero zvikaoma sei uti noma kungabanzima kanjani futi haireme isibhamu kasisindi udzari pati pako kuti futi haireme isibhamu kasisindi chero zvikaoma sei comrade noma kungabanzima futi haireme
usapfurirwa kurasa futi ungatshelele ndaba dzikarira unodzosera nei ngoba zingakhala uzabisela ngani apa ndatoparidza lapha sengichumayelile chero ndikatorega izvozvo noma ngayekela khathesi ndati musafurirwa mainini ngithe mancane bengakutshelele eceleni futi isibanga ayirembe ngasini apostol kunamata akureme apostol ukuthandaza kakusini bona kuti kana muri parufu moimba zvisina basa inerema inzira iwe tiri kuda vaKristu vanoti kana nzira ine minzwa anotsvaga jombo jombo harina basa nezvibaya mahure kana namafeso kana nemupagara ita ameni satana apo ekani thimu iri kuti watch kureva kuti iri kuti rinda but ukarinda usinganamati unorindira pasina tinacho chombo chatakapiwa muimboti iye waka idzidzisa kurindano kuteura ranaka tichiombera takagara pasi yedu rajesuwa patishama mumwe muimbi obva ati esimnyumhlabelele bese sithi obva ati chi rinda pangu inonzi chiko yakaimbwa nawasho na reverend waya nama taurinde wondo zisi zino dakukubata nama sakanama mapfumo ako aba temisios satan sevhisi yanhasi ndangouya kuzokudza kuti namata urinde zokutshela ukubana thandaza ulinde mangwana ndiri pano usatomboora moyo kusasa ngilapha ndiri pano ipo pana ngilapha njalo wabva warara asebelala pakurara ndo pakabva pauya chikomba sebelala khonapho yikho lapho kwathusha khona ijama uri kurareiko ukamuka iwe utendi wakarara uri kurareiko utendi wazorora kana mukasaziva dhimoni rinonzi covid rakauya kuzoti vaKristu varare labuya kuzokuthi abaKristu elane wanzi vakarara ndozvamaverengaka wakarara chikomba bva chachisvika ijaka laselithutsha chasvika manje selifikile ndobva chadeedzera zvachaidedzera wafika wamemezela yakho ayekumemezela khona ipapapa ndo pandoda kupedzera nhasi khona lapha yikho lapho efuna ukuphethela khona namhlanje kumuka wakamuka wese ukuvuka bavuka bonke waza kune umwe munhu unoshaya kuti ari right uyazi kulo muntu oswele ukubana urayithi ari wrong kumbe uyabe irongo bwayi wasvika manje asebebonga ucwayicwayisa ende chakasvika pakati peusiku bafika njalo phakathi kobusuku thimu yobva yati watch ithimi ibisithi linda for you do not know the hour ngoba kawazi khona ndava anouya sembavha ngoba uyabuya njengesela satani anoziva nguva yaunorivara usathane uyazi ende anoataka nguva yaunorivara athaka ngesikhathi usatendera matambudziko kuti akurivarise
but honei kuzosiyana kwacho. Ndangoya kuzoudza umwe munhu kuti munhu wauri kutamba naye haasi tombori right. Ngibuya kuzotshela omnye umuntu ukuthi umuntu odlala laye kalunganga ngitsho. Anokuwaridzira jira semuri mese. Uyakutshela agotokupa pilo semuri mese. ebese kufakela ipilo yangathwali lokho. Bathi chikomba chasvika Nxa ijakha selifikile. panoda rambi pavapo. Okufuna khona isibane khonapho. Ndo pakasiyana vanhu. Yikho lapho kwehlukane khona abantu. Pane vari kunzwawo kutaura kwamarero. Inzwa manje dialogue. Zwana ke dialogue. Wane mafuta vaya. Abale mafutha labana. Wabva watotanga kupemberera. Base beqalisa bona ukujabula. Vachibakidza marambi awo. Bekhanyisa izibane zabo. Timu risina rikati tiri tese. Ithime eyigela yathi ayisi. Munhu wauri kufunga kuti unaye uyo uri kunyepa iwewe. Umuntu ocabanga ukubana lilokele nawe iqamba amanga wena. Ndoba vakatanga kukumbira manje. Yiba abaqala ukucelwa ke. Sikanzi amungatipo. Wathi ndingasinikeza. Maza hapana munhu anorwadza so. Uyaza kula muntu ozwisa ubuhlungu. Apostle munhu anoona uchirima. Uapostle umuntu othola Iye ari paWhatsApp. yene ku WhatsApp. Ozongoda kuti amunganditemerewo madomasi. Ebese singicela undinikele amatamatisi. Vanhu vari kuda kukuroya iwewe. Abantu Wakakuona uchimukira makuseni kuenda kunohodha. Vachiseka vachifunga kuti uri saskam. Nhasi watsukira vakuya kuzokukwereta. Ende kana ukaramba ndo vanhu vanokuroya. ungayiba abantu abakuthankathayo bona labo. Ndauya kuzoudza Spirit Filled Church Ngizotshela iSpirit Filled Church. kuti tengai mafuta chitenga chisati chadzoka. Tengai mafuta wasikana wekani. Tengai mafuta chumba chaticha. Nguva haimirire munhu Tengai mafuta. wekudheko varipi. Tengai mafuta chumba chaticha. Tengai mafuta. Wafundisi wechechi Tengai mafuta chumba chaticha. Tengai mafuta. Tengai mafuta chumba chaticha. Tengai mafuta. ndauya kuzorayira dhimoni rekuti ndinoshanda umwe munhu ozoti zvandashandira chindipa. Usebenzela kungaphi? Apa ndiri kuda kurayira dhimoni Ngizolayela idimoni. rekuti unoona munhu achishanda Ukuthi uyabona umuntu iwe wozoda zvinhu zvemunhu zvaashanda. usufuna izinto Nezita raJesu weNazareta Kristu weNazareta. tiri kuroyerwa zvinhu zvatakashanda. Iloyelwa Apostol vanhu vachiona wakagara vakatambarara. Ndauya kuzodeclare semuranda waMwari. Hakuna anokuroyera zvinhu zvawakashandira. Kana usingadi kumupa usamupa. Hakuna anoroyera vanako vako wawakadzidzisa nemusika. Iye akagara. Hapana ari kuzoroya dokta wawakadzidzisa. Hapana ari kuzoroya, hapana ari kuroya. Enda unodriva mota yako. Enda unogara zvakanaka. Asina kushanda, haana kushanda. Ongazange isebenze kazange isebenze. Ngatisimukei. Sipakameni. Chechi, munotenderanawo nene here manherano Ndiyavumelana nami nani ngale kuti kune mweya wekuroyerwa zvinhu zvandakashandira. Kulo moyo wokuloyelwa izinto Mweya wekuvengerwa kudzidza kwandakaita vamwe asingadzidzi. Mweya wekuvengerwa flea market yekuti munhu anogona kungotangawo yake. Ndauya kuzodeclare semuranda waMwari kuti hakuna anokuroyera zvawakashandira. Hakuna anobvuta zvawakashandira. Hapana anoparadza imba yawakashandira. Hapana anoroya vana vawakashandira. Hapana anonokora mavhiri emota yawakashandira. Nezita raJesu weNazareta. Shanda, shanda iwewe. Shanda, Shandira Corona. Shanda, Shanda,
shanda iwewe Shandira Corona. varipo here manerano Bakhona la ngale intambama. wanoti mfundisi Abathi mfundisi, ini zviri kunditambudza mina kuyangiduba. zvinhu zvandakashandira Ngakwenza lokho engakusebenzelayo. varipo here Bakhona na. wanoti vanhu vari kundinetsa vari kundinetsera zvandakashandira Abantu abangihluphayo pandakatakura rambi vaivapo vakatakura ravo risina parafini naasi vaakundivenga ndava ndaakufamba nejipi yandakashandira ivo vakagara vachiona tv yandakakwirira makomo vakagara vachiona madhishi ekudzusirwa navakristu naasi vaakurwa neni nekuda kwezvandakashandira hakuna chombo chichagadzirwa zvawakashandira namaoko ako zvino yavo kuti hapana chandakashanda chandinovengerwa nemunhu kuzondelwa. mandararari yavovovo ukaona madhimoni achibuda Ungabona amadimoni ephuma. unonzwa richiti handimuregedzi Uyezwa sithi ngangimiyele. nenhau yokuti anovhaira Ngendaba yokuthi uya. anovhaira nemari yemurume wake Imali yedoda. tauya nesimba rechikuriri kana ari murume wangu ndinovhaira naye ndava ndakamupiwa najehovha unoona vanhu vachirwadziwa ndauya kuzodhikleya nezita rajesu hakuna anotora murume wako wawakapiwa namwari Uyezwa kuJehova. vana vauri kutamburira Abantwana labo badubekelayo. uchiita uchonge uchanorohwa namatsotsi kubotswana Usenza ngani uzatshaywa ngamasela. kana achinge adhokta Nxa esengudokotela. mumwe munhu akuenda kun'anga Omunye umuntu sesiye kunoroya mwana wako kuti hanzi arambirei kundirapa tauya kuzosunga mweya yakadaro kana kwadhokta kuchibhadharwa ngaabhadhare ngaabhadhare vamwe vanhu vari kurwa newe vanhu vakakukwereta vasisadi kudzosera zvavakakwereta nezita rajesu wenazareta Jesu weNazareta. vamwe vari kukwira makomo nanaapostova Abanye bayagada iwe unosara wakagara mumba wena usala uhlezi. kana ndawanirwa nyasha wondiwenga Ufumane lowo musa usuzonda. hembe idzi dzinotengwa Izigqoko ziyathengwa. mari chaiyo inoshandirwa vana mai nana baba Yasetshenziswa bobaba nabomama. tichipedzisa tichidzoka mangwana Pedzisa ngiphendula usatakuriswa rambi risina parafini Thwaliswa isibane kubva sesibane izvozvi sesibane. chaunotakura chose ngatinobaka Lokho kusebenza takura ngokuphelele. zvinokusvitsa panyasha Kunokufikisa shanda zvinokubvisa paurombe namata zvinokusimudza kubva pauri nezita rajesu wenazareta Jesu. tiambosvika patinonamata Kufika lapha esikhuleka khona. iwe unoziva vari kurwa newe wega iwe Wena uyakwazi abalwa nawe kuti ungonamata ukuthi uthandaze, kuti ndakashandira zvinhu zvangu ukuthi ngasebenzela into zami. mwari ndirwireiwo uNkulunkulu ndwela. ndino simudashe praise and worship Undi bezera zwire nyundi gonzwa Undi kundinyaradza ndotsvaga dotsa tiri
ndiri kuda kusvika patinongonamata kuti Mwari vanhu vari kundirongera nekuda kwezvandakashanda asi nezita raJesu nditsarire tinyaradze. Come on. Ini ndotsvaga timbosvika paunonamata kuti Mwari takatakura manafu kune vanorwa neupenyu hwangu nokuda kwezvandakashandira kune vari kurayira upenyu hwangu nekuda kwezvandakashandira nezita raJesu weNazareta, nezita raJesu weNazareta, nezita raJesu weNazareta, mwana wandakarera, imba yandakavaka, murume wandakasimuka naye, nezita raJesu weNazareta. Sarira Mwariwe, upenyu hwedu Mwariwe. Hakuna rimwe zuva ratinotadza kunamata. Nditsarirei, tinyaradzei Mwariwe, tinyaradzei. I need thee, I need thee. Timbosvika paunonamata uchiti Mwari vanhu vari kundirenga, vanhu vari kundirongera, vari kurongera upenyu hwangu, vari kurongera zvandakashanda ndakafamba navo, vari kurongera vana vangu, vari kubata chizvaro changu, vari kurongera upenyu hwangu, asi nezita raJesu. Prayer, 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 prayer. Bless me now, oh bless me now, my Savior. Namata, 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 namata declare kuti wana wandakatamburira hapana anovatambudza, hapana anovatambudza. Rada navosakadararia vovovotaka mazvita Jesu manerano vane vanoda kukumbira mafuta sevanga vasingazivi kuti chikomba chinouya, vari kuroya vana vavanhu nokuda kwekuti vaita zvakanaka manerano nezita raJesu. Prayer, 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 bless me now, oh bless me now, my Savior. I come. Wakajaira vanhu vekumusha kwenyu kukutakurisa rambi risina parafini, asi manerano nezita raJesu handichashandi basa risingabhadhari. Kana ndapinda mumereji ndinogara, kana ndawanikwa ndinochembereramo, mabasa ndinosimudzirwa, zvandinoshanda zvinoendeka. Yera bless me now, oh bless me now, my Savior. I come to bless me now, oh bless me now, my Savior. I come to. The people who are fighting me now, vakandiona ndichitambura apostoli, vakandiona ndichirara pasi pebridge, vakandiona ndo vaindinyora mumapepa vachiseka, but iye zvino vaakurwa neupenyu hwangu nevana vangu.
ndiri kuda wemukadzi nemurume ane hasha ngifuna indoda lomfazi anoti olandaba zvandakatamburira Mwari okubekelayo uNkulunkulu. ndakadzidzisa vana vangu kuchikoro ndiri single mother Ngafundisa ndichitengesa abantwana mukaka asi madhimoni akuda kubata mwana kodwa amadimoni kuti kana mwana wake akashanda iye anogarika nezita raJesu weNazareta handitakure rambi risina parafini. isibane esingela parafini. chingodeclare Declare wena kuti chero ndakabereka mwana uyu haatakuriswe rambi risina parafini. noma ngamzala umntwana chandatanga chose ngachibudirire Mwari, chandarima chose ngandikohwe, chandashanda chose ngachiendeke. usebenzileyo konke ngawukhambeke. The people who fight you are the people who are seeing you uchitambura izvozvo. udubeka khathesi. Vanoda chechi yawakwa nemumwe munhu, bafuna ichechi vanoda kuya kuzoita vafundisi muchechi yawakawaka. bafuna ukuthatha abafundisi ichechi leyo yakhayo. Wanoenda kung'anga kuti ufe usiye vana vaakuda kuroorwa, bayahambe enyangeni kuti hembe dzemarooro dzipfekwe naivo vana mainina, asi nezita raJesu weNazareta wandakarera anoroorwa ndiri mupenyu, ndigopfeka dzemaroro ndiri mupenyu, mukwasa agondikwidza ndege ndiri mupenyu, chimbodedzera kuti fire. The devil is a liar. Satani umqambi wamanga. Pawaita number 20 hana basa newe. Lapho uthethe khona number 20 kana Pawatsukira pawapfeka gauni regraduation ndo paanoda. But tauya nevakadzi vane nharo, tauya sevakadzi navarume vane nharo. Macertificates andakagraduata ngaashande. Chero munyika inonzi haina mabasa, ndawa watakatenda anogadzira mabasa. Ita amen kana une hasha. Amen. Mahure anopromotwa, its favors yapromotwa. ari mametress amashefu. Yangamamishiza amashefu. Iwewe unoda Mwari uchisara, wena ufuna uNkulunkulu sana. ndauya nehasha Izele nkani. dzokuti promotion criteria ngaikunonge. Promotion criteria ngayikudobhe. Taneta kutongwa namadhimoni, Sesidiniwe thina ukubuswa ngamadimoni. ndobva wapindura fair Bangenena. wakati edu mafuta ndeedu. Bathi awethu amafutha ngawethu. Ndava apostle Apho yaida kutambwa nevanavo, okwakufuna ukwenziwa ngabantu laba. vaiziva kuti vakahafurirwa mafuta Babesazi ubona bengaphungulelwa amafutha. kunze hakuedzi ava vachinawo. Phandla kuseze kusile belakho belawo. Kune vanhu vanoti kana tichiwa ngatiwetefe, Kulabantu abathi nxa sisiwa kana tichitambura ngatitambure tese. Asi ndauya semuranda waMwari, handitambure newe nekuti ndakasiyana newe, handikumbire newe nekuti ndakasiyana newe, handisimudzwe newe nekuti ndakasiyana newe. Chimbodaidzira kuti fire. Fire. Jesus waida kuti vakahafurirwa babefuna ukuthi bengaphungulelwa. avawopererwa avawopererwa. Laba bephelelwe laba bephelelwe. Vamwe vanhu vanoswedera padhuze newe, Abanye abantu abathi wari kuda kuhafura. bayafuna ukuphungula. Mandararia baba. Rimwe timu rinoswedera padhuze nemi Abanye abantu abathi riri kuda kuhafura, bayafuna kana ukuphungula. rahafura totambura tese. Nxa sebephungulile. But tauya nenyasha dzinodhisena kuti ava vaswedera ava vaswedera ava vaswedera ava. Mwari ngaandiratidze vanoswedera pedo neni kuzondiuraya nezita raJesu weNazareta. weNazareta. maKristu AmaKristu musadya uroyi nekunyara. lingadli ewuthakathi ngokuba lamahloni.
ndakuenda kunorara kuhotera. Sengihamba ukuyalala ehoteleni. Musadya uroyi nekunyara. Lingadli laba A no should be a no. Hayi ngabe nguhatshi. Fuck off ngaiwe fuck off. Ifokofu ngayibe Handidi ngaiwe handidi. iyangifuni Ndaramba ngaiwe ndaramba. kwala ngokube kwala. Vaenda ngaiwe enda. Kuhamba ngokube kuhamba. Chikristu hakusi kuphusa. UbuKristu asibabula. Ndavadai vakateerera kuti zvino ndio vamwe vedu vatakabva navo kumusha tinobva navo muvhireji mumwe chete. Saka zvino ndikasazomupawo zviparafini anozodzokera achiti musadya uroyi nekunyara. Lingadli buthakathi ngamahloni. Chivi ngachitaurwe sechivi. Isono kasikhulunywe njengosono. Ndobva wati vadikani watakatenga munokuziva nekunotengwa mafuta munokudi Lalapho kuthengwa khona amafutha liyakwazi. Rowai Road. Chani indlela. Ndakutaura kuyouth yandakatarisa. Ngifuna ukukhuluma kuluyouth le ngiyikhangeleyo. Usagara nemukomana uyo nekuti hanzi ndinozonzi it's like handina mukomana. Ungahlali Kana asingaiti ngarowe road. Ngiyayenzi kahambe. Spirit filled usagara nemutenda asingaite. Field ungahlali. Kana asingaite ngarowe road. Kahambe. Kachaye phansi. Atitambe nemagevenga nekuda kwekunyara. Kasidali ngesigebenga ukuthanda ngomahloni. Tiri nani kusara tiri 2. Ngangcono sisale sibabili. But tine chinhu chakabatana. Kodwa silento ebambeneyo. A lot of friends dzakasuduruka pandiri. Abangani abaningi bachetela muva. Because vaida kungondirayira ka. Ngoba babethanda ukubana bemlayele kakhulu. Dai mukaparidza makatidzika ame. Ngawe uyachumayela uzothi. Dai muka. Ndikati baya. Ngathi hamba. Baya. Hamba. Nekuti na Jesu tiri majority. Ngoba ngolo Jesu. Ita ameni satana apo eka. Amen. Ini na Jesu tiri majority. Na Jesu tiri Wanoenda majority. ngavaende. Vanondisiya ngavandisiye. Vasingandide ngavarekedze. Ndine rudo rukuru rwandakaona pachikomo. Rudo rwekuweredza rwaropa. Munhu achibayiwa nepfumo. Vanoda kuenda ngavaende. Thank you, Jesus. Haikona kuunganidza vavengi. Hachi kumuthanisa izitha. Wakawanda vanonyatsorowa ami. Bengaba banengi Vamwe bacho vachirova abantu. dhaikoti, vamwe vachirovera dzepasi, vamwe Abanye vachirovera bechaya mudenga. abanye Kana bechaya Mwari phansi. akatendera kutanhaura vamwe vanhu ngavatanhauke. Ngavumela ukubana iqunta. Chero vakanditanhaura ndikasara ndichina chinhu ndinomera. Ita ameni satana apo ekana. Uthi ameni usathele icaphuke. Ndobva vatoenda, Bahamba. ivo ndobva vapinda, Bona bangena. ndobva dhoo ravharwa. Umnyango wasuvalwa. Peposi yevaitakura marambi asina muto Isizathu salabo babethwala izivane zazingela raiva rekuti tivharirwe tose pansi. kwakungokuthi sivalelwe sonke phandle. Manheru ano Mwari ngachinzwire tsitsi. Ngale intamba amankulunkulu kasizwele umusa. Manheru ano kereke yaJesu ngaibatsirwe Ngale intamba amayibandla likaJesu kuti kalisizwe. ndiongorore ari pedo neni. Ukubana umkhangelisiso senjuze lawe. Wadikani kuna Jesu anouya. Sobathandekayo kulo Jesu ozayo. Regai tiselebrate. Yekelani sitshaye udumo. Mangwana tozoita deliverance. Kusasa bese siba le. Jesu anouya, oh, Jesu anouya. Thandile Jesu ano. Tamirira Jesu anouya o. Tamirira Jesu anouya o. Tamirira Jesu anouya o. Jesu anouya. Tamirira Jesu anouya o. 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 Tamirira Jesu anouya o.
tine watakamirira Jesu anouya tine chikomba chatakamirira ndati tine chikomba chatakamirira asi ukasawa kefu pane vanokubvisa pachikomba pane zvinokubvisa pana Jesu but takuda kudeclare kuti Jesu anouyawo Jesu anouya tamirira Jesu anouyawo tamirira Jesu anouyawo waripo ere vari kuti takamirira Jesu anouya Jesu anouyawo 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 Jesu anouya aiwe tamirira Jesu anouya mira mangwana deliverance prophecy kusasa i-deliverance process nhasi yanga iri nyaya yekuti usatakuriswa namhlanje bekuinjaba yokuthi ungathwaliswa rambi risina parafini isibane esingela parafini zvaunondiona ndakadai mundikani okunga- dzikisa dhiya ndakanzi cancer stage 3 kwathiwa cancer stage 3 but handitendere kodwa kavumeli chirwere umkhuhlane kundibvisa chandakamirira ukungikhupha lokho handihafurirwe parafini yemurambi ngangiyafulelwa nekuda kwechirwere ukuthandwa ndiri komkhuhlane kutoti Jesu anouyawo Jesu anouya tamirira Jesu anouyawo tamirira Jesu anouyawo tamirira Jesu anouyawo tamirira Jesu anouyawo rega tamirira kutende Jesu anouyawo wadikani Jesu ari kuuya ujesu uyeza Jesu ari kudzoka ujesu uyaphenduka haadi excuse yekuti ndakahafurira mumwe ngale excuse yokubana haadi excuse yekuti ndakadirira neighbor haana excuse yekuti ndakahafurira murume wadikani Jesu anouya anoda vakamira panzvimbo ufuna abamileyo zvino nzvimbo ichiripo indawo isesekhona mukana uchiripo ithuba lisesekhona mukana uchiripo ithuba lisesekhona wekutombonotenga parafini yokubana uyathenga dhoo racho harisati ravharwa ndati mukowa usati wavharwa ndati mukowa usati wavharwa ndati mukowa usati wavharwa ndati mukowa usati wavharwa pamusangano uno ita ndakamboitiswa navanhu ndikambotakura risina parafini asi the devil is a liar dhoo harisati ravharwa varipo here vanoti ngatisangane mangwana bakhona nabathi ngasihlangane kusasa but kodwa chinoita kuti tisafambiswa nerambi risina parafini okwenza singahanjiswa ngesibane esingela parafini inyaya indaba yekunamata yokuthandaza tichirinda silindile halo Nehemiya uNehemiya anoti uko ari kuvaka uthi lapha esakha right yakabata trowel i-right bambi trowel left yakabata museve i-left bambi kemp ndava aivaziva vanatobia nanasanbarat wayebazi utopia akati basa harimi urinde ulinde usatakuriswa gaba ungathwaliswa igabha risina parafini elingela parafini Jesu anouya ujesu uyeza asi chaakanakira kodwa okulungileyo ngaye mukana uchiripo ithuba lisesekhona pauri kuenda kumba ngesikhathi usendlini enda unotarisa kuti arimo here mafuta hambe yokhangela ukubana akhona na amafutha kana asimo xa kungeda tsvaga Jehovha achawanikwa dinga uJehova esatholakala nekuti mukana uchiripo ngoba ithuba lisesekhona regai tinamadzi ngela ndithandaze Do you believe? Yes, I believe. Do you believe the power? Yes, I believe. Do you believe? Oh, things are possible. Hallelujah. If you only believe. Baba wedu muzita
muzita raJesu. Makati pathimu yakanaka kuti tinamate tirinde nokuti Satani imhandu yeupenyu. Mwari wedu muzita raJesu, pane vari kungouya vane marambi asina chinhu. Tarambawo kutamburira mahara zvatinoshanda wonga zviendeke zvapanyika, uye nezvatinoshandira zvenyika inouya tigozoziwana. Baba wedu muzita raJesu, tiri kunamatira vana venyu pavanobuda, kuti vanoda kuvaitisa nezita raJesu, vanoda kuparadza zvavo nezita raJesu, vanovavengera zvavakatamburira nezita raJesu, hakuna chombo chichagadzirwa vana vedu chinobudirira. Tichidzoka mangwana, regai ndisire apostle vaitire vana vavo madeclarations kuti vasatakuriswa rambi risina parafini. Ndiomberere iwo mavoko, tichisangana mangwana. Muzita raJesu weNazareti. Hallelujah. Nekuda kwetime yedu mangwana same time na 5:30. Regai guest achescot wachibuda mangwana nguva hii. Avasati vapedza tichakonkluda nawo mangwana. Vati kune deliverance and prophecy. God bless you. Famba mushe. Parakomborere tosangana mangwana.